iya ipapo ndogo rutangira badi bose mugatosa ndemwe iri kudasai muri uchi Obet Mangali Obet Daniel Batawe Maruni Aipa Adi bolo chaita kuti ndigadzire izvi iyambiro yangu kuvana vechidiki vari kushandisa zvinodhaka izvi zviri kukuvadza vana vechidiki kunyange vanhu vakuru vari kukuwadza chiropa chinodyiwa naizvo zvandakapfeka izvi zvapera zviropa zvevanhu vari kutambura nemadrugs aya saka ndikurudziro yangu kuvana vechidiki zvinodhaka mudzikrismasi vana vechidiki vanomwiswa zvinodhaka vasingazivi kuti ari kumwiswa zvinodhaka vozosangana netsaona dzekumbunyikidzwa yekuitwa zvisina kururama. Ndosaka ndagadzira izvi kuti vana vechidiki vaone maipiro azvakaita.